kulendi. Tengesi une ma levels. Muri yaZimbabwe ndadzoka zvekare nema updates manyama andinogara ndakakubatira pa 1 chivhitivhiti chekuti kana ndichinge ndawa nenyaya ndiri munhu wekuti anditenderere anditaure zvinhu ndichienda kuri kana kuti kudii ndongotaura zvinhu zviri po background. Nasi pane nyaya yaMudhara Blessed Runesu Geza. Pane imwe account iri kubuda ichifambisa mashoko. Chinonetsa inyaya yemasimilarities aripo akawandisa zvinhu zvekuti zvakataurwa kuti aizozvinzwa zvimwe zvacho zvakubuda mu speech yaMudhara Geza. So zvakaconvince vanhu kuti vafunge kuti Mudhara Geza is the owner of this account, but vanhu vakazonotisa kuti this account inoranwa nema-CIO veZANU-PF vanenge vachida kudiveta attention dzevanhu. So panapa ndo pari kunzi zvonini this account. Fellow Zimbabweans, I wish to update you on a decision that I made some weeks ago to resolve all my differences with our party leadership. I had a cordial phone conversation with President yesterday. After carefully consideration, I will contemplate returning to our country. Saka izvozvo ndo zvakatanga kupopotwa nevanhu zvichinzi Mudhara taizviziva zvese zvamuri kuita izvi. Taizviziva kuti one day muchadzokera kuparty yenyu. But what is going to happen kune vana vadiki vakasungwa vari mumajeri, vana vakaitwa rough, vana vakaitwa zvese chii chichazoitika ipapo? Zvinhu zvakakonzesa pamuromo izvozvo kusvika Mudhara Geza azouya achiramba kuti inini handambobvira ndakasangana navaMnangagwa, inini handambobvira ende handife ndakasangana navaMnangagwa vacho. Ndo mashoko ari kubuda tawana Mudhara Geza. Fellow Zimbabweans, I want to emphasize that this is my official verified account. The account below peddling malicious falsehoods is fake. It is pursuing a nefarious agenda. I urge you to ignore it. I remain determined to see the back of ED. He must go and he will go. Apedza zvake Mudhara Geza. But let's see. I don't know kuti vana veZimbabwe zvavari kutaurawo panapa zviri kuningirina. If it's necessary, ndikaona something chiri necessary, tinokwanisa kuonesana kuti mimi wacho muchaita sei. You warned of the plans to molest our constitution and it is happening. Many said it was internal fights within ZANU-PF, but very soon it will become a reality that there shall be no more elections in Zimbabwe. Everything you want is happening, from looting to dynasty building. Mashoko ari kubva kune mumwe kuti aiwa manga makambotiudza asi ndikoko kwazvaenda. But you know what, one thing chandisiri kufarira about Mudhara Geza ndechekuti now aona kuti pakuchibudiswa munhu ari kubudisa achisvibisa zita rake ndo paari kubuda achidaira oti inini handisiri ndiri kudaro inini, this is not my account, this is not my verified account. We understand, we know that it is not your verified account. Our problem with Mudhara Geza ndeyekuti haufaka vana veZimbabwe muri kuziva kuti nevamwe vakatozosungwa pamademonstration emaidedzera. Why can't you say even one word kana kunolinkawo nemafamilies evanhu vacho vakasungwa? Hakuna kana one family yavalinka nayo kana yavataurawo nayo vachiti tine urombo nezvinhu zvakaitika ndini vaGeza kana kutumirawo nhume inoya ichitaurawo zvinhu. Hapana, we know that tinotaura nemafamilies iwayo each and every day. And I don't know why Mudhara Geza is ignoring zvinhu zvakadaro. Zviri kuwedzera kumuuraya political career yake yanga kuda kutanga, because next time achadedzera imwe demo vanhu vese vanenge vakutya kuti tikauda kungonoenda tichida kunobatsirana naMudhara Geza pademo, mangwana anotisiya tiri mujera, akwanise kuzoya achitimiririra, because vanhu chakaita kuti vabvume kubhilivha Mudhara Geza abudikira achisumuka nezvivindi zvake akapfeka camouflage. It was because vanhu vanoziva kuti Mudhara Geza anga ari muZANU-PF kubva kudhara, saka anenge aine maconnections somehow sekutaura kwaizviita achiadresa vanhu vakaita sana Mutamba achiti iwo Mutamba iwo samwe Musobodhia, iwo Ningi iwo sadai so, iwo Ningi iwo sadai so. So vanhu vakatanga kubhilivha muna Mudhara Geza zvotodaro until izvezvo vanhu vaona no man, Mudhara must do something pasituation yakaita sei kuti zvinhu zvifambe, zvifambira vanhu vese
panodiwa kuti varescue vanhu. Takambotaura ma-issues iwawo tikati I think what is needed maybe a GoFundMe yekuti vanobuda voiindosa pama-platforms avo votaurwa nemamwe mafellow comrades nevanhu vanobhilivha mavari kuti please vana veZimbabwe takawirwa nedambudziko iri, so please do something about it. Ndozvataingotaura chete zvazviri simple, but I don't know why pasina kuitwa anything. But I'll come back, I'll talk about it. Kana tichinge ndakwanisa kubatana navo team racho na mudhara Geza ndazokwanisa kutaura nyaya yacho direct, because you know sometimes vanhu vanopedzera vakubvuma. You can't be silent now. I remember vanhu vachiblame the likes of ana advocate Nelson Chamisa. No, Chamisa is very quiet. Why is he quiet? Akanyararire chi? What kind of strategy is that? But now Geza choose the same path yakaenda na Chamisa yekuti zvimwe zvinhu anopedzera akungonyarara. But zviri hard kuna mudhara Geza kuti akwanise kuramba achisurvive nepolitical career yake, achikwanisa kuti pese panosungwa vanhu anoignore. Last time vanhu vakasungwa vakanobudiswa nema-lawyers ema-human rights. Saka chinosvika kupi chinhu chacho pasina kuzobonding kana kuti pasina communication inobatika. At least panodiwa kusikowa vanhu background. And the other thing, I know a lot of people were asking me in the ndostaura kanodarika ka 5 vachinditi chii chakakonzeresa kuti demonstration ya mudhara Geza iflope zvakadaro. Chakakonzeresa kuti demonstration iflope, it was because the logistics dzanga dzakadhakwa, hapana kubudiswa mari. Pese patikwa demonstration panodiwa mari dzema-transport dzinokwanisa kutakura vanhu, mabhazi dzichibva kumanzvimbo akasiyana-siyana, pono-engage nema-structures agara arimo, kana kuti ma-structures anga aripo e-opposition. Unotaura nema-coordinators vokuudzwa kuti tinodawo mari dzema-fuel, mari dzekuhaya makombi kuti vanhu zvanga zvichienda. But paingotonzi don't worry, zvinobva zvatonaka, vanhu havachade kukeshwa nyaya. Munhu anenge ane mota yake kana kombi yake kuti atakure vanhu vako anoda mari. Saka hakuna munhu anokwanisa kana kuti vana veZimbabwe vanokwanisa kunogarira chinhu chipasi vongoti ngatifambe vokwira vachienda kutauni nemari dzavo dzemakombi. But at least ukakwanisa kuunganidza vanhu kana 2000 mustreet kana kuti 5000 zvinotanga, vanhu vamwe vanozoita se vanozodairira. Ndo zvimwe zvinhu zvakakonzeresa izvozvo. But these guys vanogara vachiignore zvinhu zvine basa kudarika zvinhu zvese. I know kuti vanhu ve-intelligence ana Geza, most of the things zvavanenge vachiita kunenge kuri kuda kunovhiringidzana. Like kwamutare kwaitwa resolution 1, iye anenge akagarira ari kuHarare achiita kuti kuHarare kunoku tiri kuda kuita demo, saka iko kumakaita zvekutamba kwamutare. So ivo vari kuti it was a way of confusing zvinhu, because they were fighting for VP Chiwenga kuti asaita se avanzi asadzingwe mupati, vamwe vachita I don't even know kuti ndiani angada kudzinga Chiwenga in that party. Honestly, I don't think so, because vanhu vaya they are more like brothers. Chiwenga and Mnangagwa same WhatsApp group. Ichokwadi chinorwadza kunzwa, but atina kana one day Chiwenga rakasumuka achitaura kuti zvoni tinoda kuti tibvise Mnangagwa wacho. Nyaya dzimwe dzese dzinenge dzichitaurwa dziya, to be very honest with you, zvinotaurwa na VP Chiwenga ma-speech anotonyorwa na George Charamba ndiye futi anonyora same ma-speech anotaurwa na Emerson Mnangagwa. Saka zvinhu zvekuti vanhu vakasazvingwarira vanhu vatanga kufunga kuti uyu ari kutofighta corruption zvakanyanya, uyu ari kuita sei, but speech dzavo ndedzekugarirwa pasi dzonyorwa vanhu vamwe chete. Saka vanofanira kungwarirwa ipapo kuti hakusi kungoda kungotemesa vanhu musoro here kana kukurova nestrategy, because remember Mnangagwa munhu we-intelligence zvekutodaro. But I know I'm not here kuti ndinge ndichindamba chikotaura nezvozvo. First of all, before I disappear, I want to let you know people that I want to congratulate company inonzi Education Research inotungamirwa nana Mukoma Owen. Vari kubata basa. Ndine imwe testimony yavo yanga iripo panapa iri kutaurwa. Munhu ari kutenda kuti aiwa nditenderewo kuna Mukoma Owen. Munhu uyu, he was a security guard, ndobva aregister company yake. Aregister company ari guard. Company muridzi wecompany akabva adzingwa papost, iye ndobva anoshandisa mapapers ake akaregisterwa naMukoma Owen, ndobva atowana tender. Saka kutaura kuno kuti munhu atowana first site yake. So zvinhu izvi muri yeZimbabwe zvinokwanisa kuitika kwauri. Ndozviziva kuti hamuna ma work permit, that's why muri kushungurudzika. No work permit, no problem. Conduct
education research on the numbers that are showing on the screen. Taurai na mkoma owen vakuitiro chiro garden boys zvinoita unobva register yako ya garden services, so that vanhu vanoda munhu ari reliable anenge achibudisa mapepa ecompany kuti vakwanise kutrusta nemari dzavo. Saka kana uchida kuvhurwa FNB business account ubva registerwa company mu South Africa usina work permit kana kuti study permit, garai mabata mukoma owen ve education research vanokubatsirai. Nhamba ndabvira kana ndakaisa pa screen, vabatei, taurai navo, ishasha ndo vanokwanisa kuita zvinhu izvi, vanopedza masports.